Mukoma kunda muri sei? Tinofara makadiko mukoma. Ndiripo ini nami nemi. Aiwa. Ndiri kufara kusangana nemuri mupenyu. Chokwadi kana neni ndiri kufara. Aisakanyataurisa yakanyatsona kufara kwenyu. Aiwa kana neni ndiri kufara ndikusununguka. Mazuva enyu anga ava sidhuze. Mazuva akatodarika. Akatodarika. Hatitika. Ndiri kufara mukoma kuda kana neniwo kuti takasanganiswa kuda kwematambudziko anoitika mukati mekurarama. Sekuru vakazopinda nemumatare. Nhasi takagara pasi tichitaura nyaya. Handiti chokwadi. Ngatidzokere kumashure mukuru. Nyaya yakatanga sei? Nyaya iyi matangiro ayakaita. Takanga tiri 4 pagomba redu ratakachera. Patati tarongana kuti varume toita sei tifambire gomba zviri kuitwa nevamwe kuti takanga tachivawo mari dzataiona dzichibuda kumakomba evamwe. Ndainenge achibuda zveshuwa? Ndaibuda zveshuwa. Patakwanisa kutaurawo nasponsor wedu ndiye anova murungu wedu anzwisisa makatomudza kuti mavhunza vamwe kuti sei vari kuita mari tipa mari pa 400 yes. Ndaenda ndikaenda kuMozambique. Ndasvika kuMozambique. Vakomana ndiwo kuti nyatsokudirecta kuti pana nhindi. Si ndasvika ikoko ndakasvika pamukumbura. Kune vakomana vanoita zvekuyambutsa vanhu nemusango. Ndakabva ndaona mumwe mukomana asi zita rake handichanyatsi kurirangarira. Saka mukomana vati pana vamwe sekuruchi ini vandakanga ndanzwa ndasingatozivi nekuti ndaitobvunza kuti ndofamba sei. Zvikanzi pane vamwe vanogona pavakuda kutoenda kwacho kure. Saka rega ndikuperekedze pane vamwe vanotombouya ndichivaperekedza kupi ikoko. Vandati vanonyatsogona here zvokuti tinonyatsoitawo pfuma. Zvikanzi haiwa vanoziva. Pataenda patasvika takavafonera tapinda mumadhiamendo. Iye mukomana iye ndiyakavafonera kuti vaisivana kare. Vauya vatitakura nemotorbike sekuru vacho. Patasvika mudare sekuru vakabva vanditi muno mahari unokisa $30 yedare. Tobva ndaisa $30 ndakazoisa iri $40 anga asina kuabva change chokwadi. Tadaro vatanga kundiudza mumwe nyoka kana zvida zvidhoma vakataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Hanzi nyoka ndidzi? Hanzi ndine nyoka dzangu dziri muno, ndine zvidhoma, ndine vasikana vangu vari muno, vana vangu. Asi handina kumbobvira ndati ini sekuru ndavinga pfuma. Handina kuvinga zvinhu zvese izvozvo. Sezvinei sekuru vakabva vati zvino muzukuru wangu unoda mari pagomba rako iroro. Ndobva ndavati ruregerero sekuru ndimbokudzoserai kumashure. Ndaida kuti ndivaudze nhau dzekurarama kwandaiita kubva kumashure. Zvikanzi izvozvo zvese zvauri kundiudza hazvina basa. Ndati unoda mari nekuti zvese zvauri kutaura izvozvo zvinoda pane mari. Kati sekuru ndinoda 200 grams pachikanga. Zvikanzi alright. Muno muzukuru unopisa mari inokwana kuita iyo $450 US. Saka kati sekuru mari yandinayo izvozvi ndine 300 ndo yandasara nayo. Zvikanzi
asi kana uchiti imwe yacho inouya ndikati ungoti tinoimba kuti ndikanotaura nemurungu. Saka inini chindisirai audio kuti ndinonzwisa murungu azondinzwisisa andipe mari yacho. Sekuru vakatanga kuita basa ravo, vakatanga kunditema nyora kumakumbo zvadaro vakabva vanditi sumuka mire vandamira vanditema nebhemba mudumbu sezvizvi. Vakati kana uchinge watadza kudzoka bhemba iri ndo richakudzosa. Asi tisati tasvika ikoko pane pavakambotaura vachiti kana uchinge watadza kuita zvatawirirana unoda here kuzodzoka panapa uchipenga. Ndikati kwete sekuru, handidi zvekuita sei zvekupenga. Zvikanzi alright, saka unoita zvataita sei zvatawirirana. Zvadaro mari iya yatakapisa yakasungirwa pachimucheka, pandaisa muhari umu, pandaisa muhari, pandapuwa mechisi, pandabatidza neuya wandakanga ndinaye akanga ndiperekedza uya akapiwa yake zvikanzi opisa. Patapisa paya vanditi takura hari iyoyo uise mudhishi ranga rine mvura yanga yakasviba. Pandaisa ndagadzika hari yaya mudhishi iroro zvikanzi chigezera uso hwako muhari imomo katatu uchitora mvura iri mudhishi uchigezera mahari imomo, vachiti ndiri kudzimura mhepo. Zvadaro chibva ndofunga ndopakaperera nhau idzi. Vachibva vandipa mushonga wakasungirira pajira. Vakati mushonga uyu munonditengera hari mbiya nejira dema, moisa kumusoro kwegomba, kwamunoti ndo kumusoro kwegomba renyu, movhara nejira dema, wotora mvura uchitaura pfuma yauri kuda, uchidira mvura asi unenge uchidira pamusoro pejira, mvura ichipinda muhari. Asi mvura iyi ichaita yelo. Tichimo mudare imomo pane pandainzi taura zvaunoda paitsva Maria iya. Vakandiratidza zai ravakandiratidza ranga hari nonga mune chakaita chigubhu, handizivi kuti chachakaiswa mukati mechidhende, chachakaputirwa nechidhende, handizivi kuti chigaba here kana kuti chidende. Vakanditi chukuchudza uchitaura zvaunoda ubva waisa muhari mune zai. Vakanditi muhari mune zai umo munofana kuchinja kuita mukaka uchitaura. Zai harina kuchinja kuita mukaka, rakaita reblack. Zvadaro sekuru vakangonditi nyaya yekuti hauna kuzadzikisa zvinodiwa muno, dai wanga une mari yakakwana ingadai yaita sei, ingadai yachinja kuita mukaka. Akanditi mudzimu yako iwewe yakatonaka, inokurumidza kudavira. Andipa mushonga uya wakasungirwa pachitende. Vandicheka trousi iro randakapfeka iri, vandisira kamwe kamuti muwest. Vanditi tenderera musha unoyu. Kutanga ndinenge ndakatenderera kanenge kana, pandazotenderera kanenge kashanu, pandazotenderera futi kamwe chete, zvanzi zvaita chienda. Padasvika kumaini, ndaudzawo murungu sezvozvo kuti hapari kudiwa mari, uye tine imwe mari yatakanga tanzi tinofana kunge tinayo $25. Saka kumurungu mari yatakanga takuda yakanga yava iyo 250.
150 ndio yataisendera sekuru kuti tizadzise zvavanga vataura pamari yaita yakapisa. Murungu ambonetsa pazobudisa mari. Ipapo ndakanga ndakutochema ndatorohwa neana ndatoona kuti zvinhu zvandaita kunyangwe ndichitobva ikoko ndakanga ndandova nekutya, asi panguva hapana kana vamwe vangu handina kukwanisa kuti ndivabudire pachena kuti zvinhu izvi zvakashata hazvina kuchena. Zvisinei takasvika murungu achibva azouya sekuru vakanga vakuti mhanyisa vachiti kasikai zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka, kasikai zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka. Murungu azoya bva azondipa mari yaya ndifunga akanzwa tsitsi nekuchema kwandakanga ndakuita. Zvikanzi murungu atonditi ari kukuchichidzira pandipa patachinotenga jira riya nehari iyai. Taenda kugomba patanoita sezvatakaudzwa kuti munoisa hari kumusoro kwegomba nejira, unodira mvura uchitaura pfuma yaunoda. Jira iroro vakati rinorara ipapo. Mangwana makuseni vakati munotora bhaketi nemvura, mumwe nemumwe oisa $25 yake mubhaketi imomo moisa mvura, moenda nazvo pamaini monoisa kuzasi kwemaini. Patamuka pataita saizvozvo pataisa bhaketi rera patavaudza zvikanzi chigezai kumeso kwenyu mese mubhaketi imomo muchienda munovhura jira. Ivo vakanga vati mvura inochinja kuita yelo. Patasvika vakati zvese zvamuri kuita ndikuda kuona mafotos azvo. Patasvika kumusoro kuya patavhura jira riya pataona mvura yakatsvuka. Hapana akabvunza mumwe, hapana akataura nemumwe panguva iyoyo. Pandatanga kuvaudza sekuru handina kukwanisa kuvaudza kuti ndio zvandaona, ndakangovatumira mafotos kutaura kwavanga vaita. Pavanditi ndiudze kuti waonei mwari. Ndikati sekuru ndaona mvura yakachinja kuita tsvuku, asi haina kuita yelo sezvamakataura imi. Zvikanzi iro pandariona pakilasi. Kubva ipapo ndakatanga kuchitya, asi ndakakuzobvunza vakomana vamwe vangu vandaishanda navo. Ndikati nhai vakomana maona sei? Zvikanzi mvura taona yakatsvuka. Ndikati munofunga kuti chii? Pozi mvura yacho yanga yakaita ropa utsvuku hwacho wanga wakaita kunge mafuta kunge. Sekuru vanditi tora hari iyoyo ita sei pwanyire mugomba. Tora hari yaya pwanyira mugomba. Zvadaro zvikanzi right mapedza masuku mangwana. Vakabva vanditi iwewe wakauya kuno kuchitora $100 iyaya iri mubhaketi moisa pazuva yooma. Kana ichinge yaoma uchienda kwawakaenda kuya unondisendera pakodhi yandakakutumira. Iwe uchienda mumwe anosara opinda otora mapisi 5 ehari. Hari iyoyo munotenga jira reyelo. Mumwe nemumwe muri 4 motora pisi yake mosungira pajira, mosungirira muchiuno. Saka chatanga kuchera makasungirira jira ripi? Iroro. Pataita saizvozvo. Zvikanzi mangwana makuseni takutanga kushanda. Makuseni aya tichimuka takazobatidza foni kuti ndichivazivisa kuti takuda kutanga
ndakatomuka matova neaudio kudhara sekuru vachiti varota hope kuti tiwane pfuma yatakataura kuti tiri kuda vachiti mumwe nemumwe anofanira kuva ane $100 yatinosungirira futi pacheka iya yeyelo yatakanga takasungirira muchiuno. Papo ndo pakatanga kunetsa chiudza murungu murungu akati hakuna ng'anga yakadaro, hakuna zvakadaro, kusvika aramwa akati inini handisimochi panyaya idzodzo, tsvaka mumwe kuda. Ndikati ndakabva ndaona kuti apa pashata. Nekufunga kwangu ndaifunga kuti kana ndikatadza kupedzisa zvinhu izvi zvinondipandukira, asi kana ndikakwanisa kupedzisa pamwe pandiri kuenda negoridhe ravakataura kuti unouya naro rese usina rawabvisa, pamwe ndo pandiri kuenda ndichinoita sei, ndichinosiya nezvinhu zvavo. Saka ndakatanga ndine pressure yekutsvaga 400. Pandaona kuti hakuna munhu anombonzwisisa zvinhu zvakadai, ende vanhu vengoti havana mari, havana mari. Tireke ndiudze hama dzangu, vana vamai vangu kunyanya. Ndafonera hanzvadzi dzangu 2 pandamhanya kunoko, vanogara muno Marare. Pandavazivisa mukaona kana pane zvinenge zvakuitika ndakadai ndaida kusama kuti dai zvinhu zvangu zvindiitire zvakanaka. Panguva iyoyo nango yandaigona kutsanangura zvakanaka nekuti kwaingova kuchema kwega kwega. Hanzvadzi yangu hombe yakandishingisa kanda yadeuka achishinga semurume. Ndashinga ndadzokera futi kupindura. Murungu anga akatitengera generator nepampam zvataishandisa. Takambotraya kuda kumbomuti tipewo mari tichinodzosera hangu. Zvikanzi murungu aitotaura zvaida mari dzangu hadzidzoki, kuda kundidya mari. Pataita sei tazosvika pakutengesa generator nepampam. Ndakazvitengesa $90. Pandadzokera kupi kuMozambique. But pandakadzokera ndakatora machira ese nezvavakanga vatititenge. Chandakatadza kuita, ndakatya kuti ndikapinda mukomba handizivi zvinoitika. Zvanga zvaindaikwanisa kuenda nazvo ndo zvandakaenda nazvo. Chinosvika ndakaona mukomana uya yakandiperekedza pakutanga. Pataenda pavafonera vauya pavatakura. Pataenda chekutanga chavakandibvunza wauya nezvinhu zvangu here, ndikati handina. Ndavaudza chikonzero. Zvikanzi usaita zvinhu uchitarisa kumashure, ita zvinhu uchienda kumberi. Asi handina kunzwisisa kuti zvairevei. Pavati inini panapa ndikuda zvinhu zvangu zvandakataura, zvandakakuudza kuti uye nazvo panapa. Imba ino iyi haisi yekutamba nayo. Vavachindiratidza zvigubhu zvavaiti makona, chihombe nechidiki zvanga zvine mvura yakachena. Hanzi uri kuona makona aya ari kudaruka. Izvozvo haasati awana ropa, ndosaka uchiona akachena kudai.
handina kukwanisa kubvunza kuti ropa raani, asi chandakaziva ndakaziva kuti patoshata zvikanzi kana uchinge watadza kuuya nezvinhu zvandakataura nemukute wangu pano nondiripa nemombe 10. Kanzi ndiri kukupa wanga uri musi wa 12 August, kanzi kusvika musi wa 22 August kana uchinge watadza kudzoka, uchinge watadza kuuya negoridhe randakataura, uchinge watadza kundiripa nemombe 10, ndakutumira vana vangu. Ndo pandakadzoka pandada kumhanya kuti ndiwane 400 iyaya, but ndakaona kuti hazvichashandi. Ndabvunza vamwe ndikati ini pfungwa yandava nayo ndava nepfungwa yekuenda kwaTete Tune. Ndafonerawo mumwe wandinoti mukoma ndangomuti mukoma pakashata, ndiri panguva yakaoma, ndikudawo $5 yekuti ndipinde muHarare izvozvi. Panguva iyi hapana wandaikwanisa kuudza chokwadi chizere. Anditumira $5 pandasvika kuno pandaenda kwana mainini. Vana mainini vanenge navamai vangu handina kukwanisa kuvaudza chokwadi sezvachiri, ndaingovaudza kuti pakashata. Chibva ndauda makuseni ndikati pane kwanoda kumboenda daunotsvaka basa, zvekumagorokoza handichadi. Zvinhu zvakawanda zvandasangana nazvo, pamwe ndichipotsa ndafa ndichiita sei, saka handichadi. Mama vakazvinzwisisa pandatobuda, asi pandakabuda apa ndasingazivi kuti Tete Tune vanowanikwa kupi. Ndakabva ndasvika paZBC ndipo ndakazonzienda kuStar FM. Ndasvika paStar FM ndipo pandakapiwa namba dzamukoma Kingston, ndopa ndazokwanisa kufonera, yanga iri Saturday, ndazokwanisa kufonera mukoma Kingston vazonditi uya tisangane paJoina Sunday kuseni, ndo kuzouya kwandakaita kuno kwa Sekuru Shumba. Ndakaona zambuko kwa burikidza naSekuru Shumba, burikidza nemukoma Starling, zvinoita mukoma Robert, mukoma Kingston Mapupu. Ndiri kufara kuti nhasi ndiri kurarama. Ndakachera chikomba ndikati handichabvi ndakazviita futi, handichafi ndakazviita. Saka ndinoda kuudza mhuri yeZimbabwe, ndikuona vamwe vari kundifonera handikwanisa kudayira mafoni, ndikuona manyu namba, vamwe ndiri kuziva kuti mashamwari angu, vamwe ndiri kuziva kuti hama dzangu, asi ndiri mupenyu, ndakabatsirwa. Zviri pachena. Tinotenda mhuri yeZimbabwe pane vakaisa ruoko padambudziko randanga ndasangana naro. Ndadzidza kuti mari haitsvagwi nepressure. Ndadzidza zvakawanda. Ndinokurudzirawo vamwe vanga vane pfungwa idzodzo ngavatsvage nzira dzakanaka
dzekubatsirikana nadzo. Nyange ukaita matambudziko akaita sei, nyange ukanzi muza kunyanya kune vanosangana nematambudziko akadaro vanoti tiri nherera. Kunherera hazvirevi kuti unorasikirwa neupenyu kana usina mari. Haurasikirwa neupenyu. Zvakanzira kwadzo dzinoita kuti urarame. Kuno tina sekuru Shumba anokwanisa kukubatsirai zvakanaka, zvisiri zvekuromba, zvisina mushonga, zvisiri zvekudeura ropa. Nhasi ndiri kupa testimony ende ndiri kufara ndiri mupenyu, ndakayambudzwa. Tinotenda naizvozvo, tinotenda zvikuru. Pawakatanga kuenda kweka sekuru vachikuti nenyoka ndine vakomana, vaitsanangura kuti vakatsanangura kuti vakomana ava ndivei, takatasana nenyaya yemari. Sekuru havana kutsanangura kuti nyoka idzi ndedzei, kana kuti vana ava ndevei. Vakati nezvandokwanisa kutuma vana vangu, ndokwanisa kuvatuma. Ndine nyoka dzandinadzo muno. Havana kutsanangura kuti nyoka ndedzei. Vakatsanangura ndepekuti vana vangu ndokwanisa kuvatuma. Ndichizoona mastatus asekuru, ndaiona zvishiri, zvishiri zvine maoko pane makumbo, vachitaura vachiti uyu mwana wangu ukaona ndamutuma akaramba kuziva kuti akusvikiki, asi ukaona aenda mwana iyeyu anoshanda zvekushanda zviya. Ndichiona zvenyoka zvikanzi iyi nyoka iyi tinoitumira kune vaya vanenge varamba kubhadhara zvikwereti, ndinotuma nyoka iyoyi. Ndikati ndo pandakazoziva kuti nyoka dzavo dzavaitaura ndiro basa radzo, nevana vavo ava vavaitaura ndo basa racho. So vakanga vati mukuti wekutanga unaya nawo mazamani, iwo ma 200 games vanga vataura here kana kuti rese ramaizi nemachera vaiti vanga vati romuchera kwenguva yakadii wozoya nazvo? Vakanga vati ivo pekutanga pamunotanga kuchera, muchichera mondizivisa kuti sekuru tachera takuenda kuchigayo. Saka isusu mashandiro edu taiwanza kuti day night, kuseni tomuka tichienda kuchigayo. Saka taizenge tichivazivisa kuti sekuru tachera kana kuti matombo akawanda zvakadai, ndo ataenda nawo kuchigayo. Goridhe rekutanga rataibata pamatombo iyayo ekutanga kuchera ndo rataienda naro kwavari. Ivo vachitaura vakati inini ndine zvese masikero, goridhe rangu ndinichaziva kuti ndototengesa sei. Vakati hanzi ndinotora 12 grams dzangu dzavo ivo. Rimwe havana kunge vataura kuti ndokudzosera here kana kuti vaizozvifambisa sei, havana kunge vataura. Ende ina handina kunge ndavabvunza kuti ko rimwe racho richasara, ndaingoti tozononzwa kana tichinge taenda nemukotewo. Upenyu usingataura zvako mazita emamwe makorokoza wamakaona ukaita kuti muzive kuti
vari kurarama rega achibvunze kuti vari kutifambisa sei, wanga wakamira sei? akatanga kuvhura gomba varaita mari vatangonzwa kuti vakadzifambira nyaya dzacho kunonzi kujusa. Kujusa kuita sei namwe kujusa kunongoda kuita zvamunenge matenderana, mukasatenderana chete ndo pazvinozoita sei, pazvinozoshanda. Vachibva anenge vakavhura makomba anenge matatu, makomba ava achiputika mari ndovo yatimbozamawo ndojusa but zvina kuzofamba semafambiro aita zvevamwe. Handi uri kuona apo verenga kuti vanhu vangane avo inhamba yakanzi 520 uri kuona vanhu ava kuda ndoisava ndokuvachengeta vari 520 vanowedzera zuva nezuva, vanondifonera vachida n'anga inorombesa kubva pazero izvi zviva 520. Ndikuona pa520 papapa vanhu handiti vandiri kubva ndakatora information yavo ndichichengeta kuti uyu ni nhamba dzake ada kuromba, uyu ni nhamba dzake ada kuromba. Hama dzavo dzinondituka vanhu 520 ndakasangana nevanhu vakaita semi, tawana mukana wokusangana nemunhu akaita sewe, ndakukubvunzisisa kuti vari kuda kuromba vaya vadzidze vaone kuipa kwazvo. Ende inini kana ndichikubvunza handikusekereri nekuti hapana chandinodzidza. Uri kuona kuti nhasi uri kuburitsa imwe information yakawandisisa pane yawakaburitsa musi wokutanga wewe. Indinge ndichitozviziva kuti kana kuzvifila kuti kuda pane imwe information yari kusiya handisi. Saka vari 520 vamwe vacho hama dzevanhu ivava havazvizive kuti ndakatova protector munhu akaita sewe anenge achida kunotsvaga masimba ekuromba anoparadza ropa reavo. Vamwe vacho ndinotovaziva, vamwe vacho ndogona kuti atonyora komendi ka ndobva ndatoziva kuti uyu ndogona kutobvunza imwe kuti munhu anonzi Ningi Nomzere ubva atoti ndonyarara zvangu, anyora komendi yekutondituka asingazivi kuti hama yake yakagara kumba iri kufunga kuromba kuti iparadze dzinza nekudeura ropa. Handiti handizvitese handizitauri chatonga ndingoti hame munhu akauda kuromba zvakahoho chichi, ndobva ndatora information ya ndobva ndavhara kune munhu iyeye. Zvokuti dai vaizviziva zvichida nedzimwe dzenguva vaikona kana kutodinamatirawo kuti amwari munhu akatisevha asi hatizivi kuti ichokwadi kukoma. Ndikanditange painformation ngati ndandine kusarirwa kana kuvhiringika kwanga kwakanyanya zvekuti zvimwe zvacho kunyange izvozvo pamwe ndinogona kunge ndatodarikira zvimwe nenyaya yekuti pfungwa dzinenge dzakawanda, asi kaona munhu akuuya angaita samakuda kubatsirika seni ndinotenda kuti ndakabatsirika. Kune avo mukoma hama dzangu kuromba kwakashata, hapana chinhu chinonakidza kunzi uzonzi nehama ndiwo uri kutipedza. Kuromba kwakashata hama dzangu, musapindwa nepfungwa. Zviri nani kuti mutsvage kuti tingabatsirika sei upenyu hwedu
hausi kunyatso kufamba zvakanaka. Mobatsirwa kune zvakanaka zvisina ropa mukati, zvisina urongwa. Kana neni nhasi chekutanga chandinoda kutenda kuti ndakabatsirwa, ndiri kurarama. Ndichatozodzoka ndakutenda kuti aiwa pfuma iya yandaichema ndakushanda ndakuiwana, zvisina ropa, zvisina kuromba. Ndinoziva kuti sei ndichiti pamunouya nematambudziko baba ndobva ndati unobatsirwa ndiripo. Iye zvinezvi kubva musi watakatanga kusangana newe zvinhu zvatakabudisa pachena kuda auya nedambudziko rake iri, hama dzako dzichiona dzausinambobvira wataura sekunitaura kwawaita ikoko. Nekuti zvinhu izvi zvakachena tobva tatiisa pachena kuitira kuti hama dzisazoti wakaenda futi kun'anga tisingazivi. Nhasi takagara futi zvakare, handiti uchipa uchapupiwo wokubatsirwa nekuyambuka kwawakaita pachena. Handiti kuti kuti ivo kana naivo vaine kudhauta, nhamba dzangu dziripo, iwe ndinoziyana kwasekuru Shumba unoita sei unopaziva. Tinobatana futi touya semhuri, kana ndiri inini ndakazvipira handi toenda. Vakati kana kuti vakatoti aiwa iwe kuko wakambokuenda kunozikanwa, unotitsvagai kwamunoda kuti tiende, asi ndoda kuti tibatsirwe chi ava vanhu varipa kuti zvibude pachena ndikuita sei ndigochenawo pamberi penyu nenyika yese kuti musarambe munoita sei kuti ndinongedza. Uye zvakare kona pane vamwe vanhu vaya vanoti pane vanhu vane matambudziko vachiti handiti kune vanhu mudzinzira kwedu makarombwa. Handiti ini ndinozosangana nevanhu futi vakaita seweka, ngatiti zvatibudirirei pichana, asi kumagumo kwacho kune nyaya nokuti unenge uchipedza chi nzinza. Saka munhu anozosvika pamwe pakuti handichada chi zvinhu izvi, mukoma ndingabatsirike sei? Ndinovabatsira zvakare, ndozvaka zvakaita handinobatsirwa. Koita vamwe ndofunga kwatosangana nevamwe mbuya vekuti ndinoroya. Kana vauya vachiti ndinoroya, toda kunzwisisa kuti kana muchiti munoroya zvinofambiswa sei. Zvino vanhu vanobva watanga futi kufona nekutumira makomenzi, aiwa hamuna kuti munhu akura here, akurwara nechirwere chinoti, vambva vataura zvirwere zvavo zvavanenge vachitaura, iwe uchinzi madrugs. Haya madrugs aya hamusi kuona here nerasta yake madrugs. Saka vaudzi nhasi kuti no inini ndakaenda zvechokwadi, haasi madrugs ana ndakaputa musiwo ndisese ndibude pamberi pekamera. Ya ndofunga pandakabuda pekutanga ndanga ndine rasta, nhasi ndona ndakabvisa. Sokutanga kana asinganyemwereri, nhasi ndiri kusmaila, ndiri kuratidza kufara. Haasi madrugs hama dzangu, haasi madrugs. Ndakatoenda, harisi drama. Ndakatoenda ende hakusi kutengwa, handina kutengwa. Ini ndakatouya kuno ndega kuti ndibatsirwe. Saka hama dzangu zama zvinhu zvinozokupandukirai mangwana, zvinhu zvinozoita kuti mupedzane hama nehama mangwana. Nokana neni kudai ndikufara kuti tasangana zvakare tatopfuura zuva rawangu wakanzi ndichazotumira zvinhu zvangu. Kubva ipapo pakazomboita communication nasekuru ivava. Kubva pandakatobva kwavari vanditi pavakanditi ukatadza kuuya nezvatakatenderanawo ndiri pane mabhutini, handinazombobvira ndaita communication navo paipapo. Wawablock? Ndandiri paWhatsApp zvangu but ndakabva ndabva paWhatsApp. Nomuona inini ndikufara kuti uri panapa tichitaura nyaya, but pekutanga patakatanga kusangana panga pasina kunyengererana paya. Bhozi zvinhu zvinondiri inini pachangu, rega nditaure ivhi nevanhu vachinzwa, zvinhu zvinondirwadza kunzwa munhu achida kunoromba, nekuti zuva nezuva tiri kuburitsa maprograms evanhu vari kutambudzwa neurombo.
andikwanza saka ndakazosangana futi zvakare nemunhu akatonoromba ndinonzwa kubatikana stage chokwadi zvimwe chete zvivava 520 vandakati imi munhu kuda kwacho rega ndikutaurira hazvitondi kuradze manhamba acho handiti unogona kuzoona nhamba yahama yako futi ukati ayako nhamba iyi chokwadi unotovatsanangurira vanhu vanorombesa ava vanoda zvinhu zvine ropa ende zvinofambiswa zvakadaiso ende zvinoda hama dzavo munhu anokudza kuti ndine hama dzakawandisa wobva utomubvunza kuti une hama dzakawandisa saka munhu waungofungidza kuti unotanga kuurayisa ndiani onzi kuda asi wauzvizive ini ndiri kuudzwa ndii handiti nokuti dzimwe dzenguva dzacho kambwafona but sekuru ndakaonzwa kuti munorombesa ndobva ndaekta kunge sekuru vaya muzukuru ndizvozvo kuda kuromba nemhando ipi asekuru yakadai vakaa muzukuru une vana here aiwa ndine vana une vanin'ina here ndinaye kuda kwashi but atorai iye mwangona kuti atorai baba wangu hatiwirirani vanotorai amai yangu ane utsinga vanhu ivava vandokudza kuda kwashi asi ndozongo tapedza ipapo vanzona kuti munhu wamuudza kuipa kweuromwa asi anoramba achiti ndiri kuda chete saka pedzera kuti wablock zvekuti ndichida nerimwe remazuva pamwe ndazoritaya ndakugarawo zvangu ndachembera pamwe ndichazonyora bhuku rekubva ndaburisa chi uchapupu iso kuti wangana muda kungotaurisa zvenyu but asi handifunga kuti ndinosvika zvangu chi ipapo ndoda kuti mwari nevadzima ndichengeti aiwa zvongoperawo zvakadaro vanhu vada kubatsirwa wakaita semi munouya nevamwe vari kutoona programu ino pazuva ranhasi vakafamba nenzira iyoyo vasiri kuziva kuti ndingabatsirike sei vanouya vanogona kuuya kwasekuru shumba direct privately vanogona kungofona ndoda namba dzekwasekuru shumba vouya voita se vobatsira chokwadi ndichida kuwedzera hangu ipapo mukoma seava vanotokwanisa kutoziva kuti mukoma muri munhu anobatsira vanhu kati ava vanhu vari kurasika hama dzangu uyai kuna mukoma muchitsvaga kubatsirwa nenzira dzakanaka kwete nenzira dzekuti murombe aiwa tsvagai nzira dzakanaka mukoma tatambura nezvakati mukoma vanoziva nzira dzekukubatsirai nadzo dzakanaka dzakajeka pachena pane pawataura kuda uchiti kana uri nherera usafungidzire kuti shortcut yekuita good life ndiye kuromba upenyu hwako hwakamira sei upenyu hwangu asi pamwe ndogona kutaura chidimbu mai nababa vakashaya mai nababa vashaya ndakakura chichengetwa nambuya mai vababa ndakakura zvakanaka zvokuti panguva iyo ndasingaoni kutoti ndiri nherera asi ndakura tine matambudziko andakazotanga kuona zvinhu zvacho hazviiti kuti nditsanangure asi upenyu hwenherera upenyu hwenherera upenyu hwekuti ndaiti ndikagara nehama iyi pamwe pacho ndaisapedza kana gore ndogara neuyo ndogara neuyo kupedzisira ndisingachawirirani nedzimwe hama kupedzisira ndazosvika pakuti ndakuzvionera kusvika ndazoenda kubhindura zvofunga ndakaita 4 years kana ndisingakanganise asi hapana chaibuda chekuti ndaikwanisa kuti ndiitewo chimwe chinhu zvakaita kuti ndirambe ndiine pressure iyoyo yekuti
kana ndikaitawo mari. Uye neimwe situation handaiona vana pakuzvarwa kwedu mumba medu, nezvimwe zvinenge zvichida kuitwa asi zvichida mari. Saka ndopaya panonzi hanzi mwana atsva dumbu amai vatsva musana, anobereka mumwe panenge pasina. Asi ndakati sezvo inini ndiri musango pamwe ndinogona kuzama-zama. Kuti tese tinenge takaberekwa tiripo 4, 2 vasikana 2 vakomana, asi tese tinenge takatarisira, isu vamwe 3 tinenge takatarisira munhu wani. Musikana ane imba yake, kune vakatotarisirawo kwaari kwaakaroorwa iko. Saka pamwe pacho zvinodzoka zvomuremera. Saka ndopaiva neshungu dzangu dzekutiwo at least ini semukomana kune matambudziko atinosangana nawo kumba, handizokwanisi kuti ndiende futi kumukwasha. Saka ndo panga paine shungu dzangu kuti semukomana ndofanawo kuita sababa sinzi pasina baba namai, nezvirongwa zvokuti zvinenge zvichidiwa kuita. Baba namai havana kuvakirwa makuva, zvimwe zvinhu zvokuti pachivanhu tinongonzwa kuti mukadai zvinhu zvenyu zvinokuitirai zvakanaka. Saka ndo panga paine shungu dzangu kuti saka baba namai vafa kudhara kusvikira nhasi takura. Inini ndakasiyiwa ndofunga ndandine 2 years namai. Baba handicharangariri kuti vakandisiya ndine makore mangani. Kusvikira nhasi ndine 29 years. Ana sisi mukoma watova nemhuri, upenyu hwakambotanga zviri nani, but pazvanga zviri nani ipapo ini kwandiri hazvina kumbobvira zvandiitira nani, asi hapana akakwanisa kuti ayavakire makuva. Saka pane pamwe pekuti hama dzinenge dzaakuti dai madai ndopa pane shungu dzangu kuti ramangwana rindijekere, asi ndakafamba nenzira isiri mukuma. Zvokuti nanhasi kunyange kwahama zviri kundiremera kuti ndidzoke nekukurumidza kwavari, asi chandoda kuti vazive ende ndiri mupenyu hama dzangu. Zvekuromba ndakacheneswa. Saka ndo yanga iri papa neshungu dzangu, uye nechimiro chiri pamuviri pangu, nyama yangu, muropa rangu, ndo zvimwe zvandandine shungu nazvo. Kuti pamwe pacho ndaitomborwara ndiri kwekusango uko, pamwe pacho ndaitozotaura kana kuhanzvadzi kuti atoti unoita uchitaura, but nenhau zvaitika mukurarama ndandazvipira kuti ndakumbozvionera kusvikira zvinhu zvaita. Saka ndaisakwanisa kutaura kuti izvozvi izvi ndokurwara. Pamwe pacho ndaitozotaura kana ndakutopora. Saka ndakasangana
matambudziko akati wandei. Saka izvi kurarama sei chawokuda kutanga kuita ndechipi? Mubvunzo ndokubvunzira kuitira pane vari kuona vanogona kuti pane zvaataura ndogona kubatsira so, kana kuti rimwe basa pakanogona kuuya kushanda kwavo, kana kuti ndogona kumubatsira so. Shuviro yako yauri kuda kumununa yezvine zvekubva panapa tichienda kumberi ndechii mukurarama mukati muupenyu hwako? Shuviro yangu mukoma, sofa ndikati ndiri kuda kutangidza life, kuda kutangidza upenyu hutsva, upenyu husiri hwekubata. Chandiri kushuvira kuti dai ndawana pekugara, kana pangava pekuti ndinenge ndichichengeta zvangu. Mukoma handidi kunyeperai. Ukaziva kuti ndadzokera kuchikorokoza, pamwe kuda ndinenge ndamanikidzwa nekuti ndinenge ndashaya pekugara, ndinenge ndashaya chingava chikafu chekudya, pamwe ndo zvinenge zvandimanikidza, asi mwoyo wangu hauchadi. Dai shuviro yangu ndeyekuti dai ndabatsirikawo kana ndikawanawo pekugara, kana kuti ndichichengeta pamusha, nepekuwana pekuisa musoro, ndichirarawo. Ndofunga ndizvozvo. Mukoma handichanyanya kukara mari. Handichanyanya kukara mari. Chandiri kufarira zvaizvozvi upenyu hwandawamiswa, kuraramiswa kuyambutswa kwandaitwa, kurwirwa kwandaitwa, ndo chandiri kufarira izvozvi. Saka ndofunga ndo zvandingada kubatsirwa nazvo. Ndikatione mazuva anoteera kuti zvinofamba sei, asi ndinoona kuti nekutotanga kuyambuka kwawakaita kumberi kwakachena. Ndinotenda. Ndinoona muri Zimbabwe ichikubatsira kune zvimwe zvikamu zvakasiyana siyana, nekuti inini ndinoratidza kuti handisati ndamboona ndinogara pasi nemunhu tichitaura kudai mashaya zangu. Ndinotenda kunyanya zvichitanga newe muridzi wenyaya. Inini changu chete kutsika munhu achiita se achienda kumberi. Saka ndinoimba kuti nepatiri pazuva ranhasi nepatakatangira pamberi apo tichazotaura iri imwe nyaya. Pamwe unenge usati ubatika manje. Wow, life yako yatobhuwa kuti mukoma hamira aita sokufonera ndichichi. Handiwa zvona. Ndozvandinenge ndichida kuti zviitike. Iwo kumberi unoziva kuti no, dai pasina mukoma, munamato wako yokungotaura zita rangu chete ikukuka, unenge uri mukuru chaizvo kuna Mwari. Ndinovhurirwa makombero angu nedzimwe nzira, iwe uchivhurirwawo makombero ako nedzimwe nzira. Because iwewe pakati pangu newe nepana sekuru Shumba futi hapana mari yakabuda. Kubatsirana kwedu. Takabatsirana zvine rudo mukati, zvinoda kuti mumwe wedu ayambuke. Hongu vamwe vanogona kusafara nemabatsirirana atinenge tichina panguva iyoyo, asi isusu tiri vatatu tinenge tine chisungo chimwe chete kuti dare ratagara panapa ndere kuti mumwe wedu apo. Vamwe vane matambudziko akasiyana siyana, vanogona kutituka, vanogona kutaka sei, asi at the end of the day isusu tiri vatatu takagara pasi tichiseka tichifara tichiziva kwatabva. Aiwa, kana midzimu yedu ndasi inotokomborera. Ndinotenda mukoma. For these
and more stories. Tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.